12 January 2026 muri kuzigona sei muri yeZimbabwe mativi mana ese enyika yeZimbabwe kwamungadai muri zvese zvizvarwa zveZimbabwe zvingadai zviri kunze kwenyika kudiaspora uko muri kuzigona sei kuchingamidzai kwatiri kuita pano pachannel yedu Zim1 patinouya nenyaya dzakasiyana siyana dzinenge dziri kutora nzvimbo mukati menyika yeZimbabwe mune zvematongerwo enyika. Kuuya kwandaita muzuva ranhasi ndine nyaya iri kutora nzvimbo paX yapostwa iyo naM Matigari achitaura pamusoro patungwarara, achitaura iye achiti level rekupinimidza rasvika tungwarara mukati mebato reZANU-PF ratodarika level ranga rasvika Grace Mugabe pautungamiriri hwaRG Mugabe. Saka pana panhamba dzedu ndo dziri pascreen dzeWhatsApp idzo vanenge vari kuda kutaurawo pamusoro penyaya iyoyi zvavanenge vari kuziva kana kuti vari kuda kuedha value pamusoro penyaya iyoyi. Tumirai maWhatsApp number, tumirai maWhatsApp messages muchitizivisa kuti ndezvipi zvamuri kuda kuwedzera pamusoro penyaya iyoyi kana kutapudza. Tichimirira macomments enyu, ndoda kungokuchingamidzai vatanga kusvika pachirongwa chedu mukati mezuva ranhasi, vatanga kusvikawo pachannel yedu muzuva ranhasi, ndichikusimbisai kuti garai mango subscribe because pana patinouya nenyaya dzinenge dziri kupisa, nyaya dzinenge dzichitora nzvimbo mukati menyika yeZimbabwe. Saka ibvai mangoshandisa iyoyo mukana kusubscribe kuitira kuti pese patinenge tichizouya nenyaya munge muri vekutanga kusangana nadzo. Kuchipinda mucomment section yedu, Finals Matapira ari kuti iye pfepfepfe ratungwarara rakanyanya, he must relax, ari kumhanyisa uyu. ZANU-PF haizivi, taimboiitirawo dzungu kutodarika izvi asi tikaona kuti ineve nevayo vauyi ava dzungu richapera kuti dhuu rose manje manje. Fresh obati iye mutsvangwa vari kutoseka havo kuti dzungu rina tungwarara iri hapana kwaanosvika. Nekuti paposti iri pano pane video ratungwarara achitaura iye asi hatisi kukwanisa kuriplaya panapa nenyaya yecopyright, asi pavidhio iroro mutsvangwa akatogara zvake ari kuseka achiita sekunge ari kusekerera zvanga zviri kutaurwa natungwarara. Saka ndo zviri kutaurwa naFresh panapa achitaura kuti mutsvangwa vari kutoseka havo kuti dzungu rina tungwa iri hapana kwavanosvika, zvichapera zvese kuti dhuu manje manje. Leader General ndobva vativo haasi atodarika level raGrace here. Hanzi tungwarara atodarika level raGrace, vari kuti asvika palevel raGrace havasi kutonyatsoziva because maitiro ari kuita pfepfepfe atodarika level ranga rasvika Grace pautungamiriri hwaRG Mugabe, zvatinoziva tese paye maperero aakazoita Grace. Akange ari kutozvinzwawo ari kubvira ari kupisa like izvozvi zvimwe chete zviri kungoitwa natungwarara. Toenderera mberi nemacomments edu. Wilbert muzaru wetu obva ati pane basa but well it's always popcorn season with such approach to politics, we wait and see.
ari kutaura iye kuti aiwa angori mapopcorn aya, ipopcorn season gore rino, saka tichangomirira hedu tichiona kuti zvichafamba sei. Toenderera mberi. Simba Rashe ari kuti iye over availability is the enemy of influence. An advisor should be scarce, not a common like this. Limiting his presence maximize impact. Uyo atova windi, hakuna advisor akadai. Vese vari kuratidza kupokana nezviri kuitwa naTungwarara. Hanzi Bvepfepfe ari kurinyanya. Hondokondo ari kuti iye kuba kunopengesa. Hameno manje kuti chakabiwa naTungwarara chiipapa, asi iye ari kutaura achiti kuba kunopengesa, saka Tungwarara zvaari kuita kutopenga zvichikonzerwa nekuba kwaakaita. Chira abva ati iye mazuva apfuura dzakatamba Christmas neNew Year dziri mudepression after dzatsuurwa yekunovimbisa vanhu mari dzichiti yabva kuna HE apa dzorongedza kupa vanhu mari yacho dzungu rizere apa. Pakaipa makomenzi acho ari kuuya pana pama1. Vese vari kuratidza kupokana nezvaari kuita izvi. Joseph Nyamuda abva ati vari kudya nice vakuru ava. Ameno kuti zviri kurevei, hanzi vari kudya nice vakuru ava. Maimba Andrew looks like he has morphed from presidential advisor to presidential looting prox chief. Macomments ese ari kuuya iwaya ndobva aenderera mberi achiti why are all the presidential schemes channeled through his company? Pane incensed iri kuitwa in plan. Hanzi ndichadzokorera zvekare, hanzi pane incest iri kuitwa in plain sight apa. Saka kwanhasi tichambogumira pano ndichikusimbisai zvekare kuti ndiwo mafambiro atinenge tiri kuita mukati megore ra2026 tichizobvanganyura zvose zvinenge zviri kuitika zviri kutora nzvimbo mukati menyika yeZimbabwe. Ndichikukurudzirai kuti vatanga kusvika pachannel yedu mukati mezuva ranhasi, ibvai mangosubscribe nekuti ndiwo mafambiro atichange tichiita tichizokuzivisai zvese zvinenge zviri kutora nzvimbo. Kwanhasi ndinoti goodbye.